angasingatsvakidhoyi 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 What's good, people of this nation? Tikugotsvaira mukereke yaMwari. Saka katapita kakutanga tichigadzira this passage neapa neapa uko kwozongoitwa kuchina kwose wakunoitwa stage by stage kuti zvatakaita stage pokotanga apa pohwira kusvika papera pakuenda panext kwakuhwira kusvika papera kwakuya kwakohwira kusvika papera chikondire stage ndokuti zviro zvakanaka tasaonesa kuti makundira yakaita hapana kuitwa machimanyamanya ungade vakaita uchida kupedza pese pa1 hazvida kuita zvakadai kobra maiona yevadzimai saka yasara kushainiwa Yeah, just
Achashanda. Yadwasvina. So guys, for the people that are watching the video, don't know. Buffalo, but the never did it, guys. The never did it. But the brand of marking a register every day. I must have got it. No, Mamma should be. So she's yes, I put it after announcement of this and that. I know some both of it. Mafulwa ni basa. Punishment plus good move. Punishment plus good move. Unotoona kuti mafulo ndinene nekuti apa wapedza kumaita anoda kuzviviridzira kuvhiridzwa uye wapedza kuvhiridza uchada kukirima uyakuto Uri kuiteiko?
Ungumopati zvidii. Kugaisa yakadero. Ndisingazivi. Anga asingatsvaki dhoyi. Anga asingatsvaki dhoyi. Anga asingatsvaki dhoyi.